Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu nekuti chakandikoshera. Inini ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa, ndine mwana wangu mumwe chete. Confession yangu yakamira yakadai so: pandainge ndisati ndava nemwana, ndaiva munhu uya aiitawo zvekuenda kuSouth Africa kwandainge ndichienda kunohodha zvinhu zvangu zvekutengesa zvakaita sekunge hembe nezvimwewo zvakasiyana siyana. Ndakaita makore anokwana iwo kuita 3 ndichingoita basa rangu iri. Gore rekupedzisira, it was in 2018, apo pandakati zvangu ndichienda kunohodha zvinhu zvangu, ndokubva ndazosanganawo noumwe murume wekuSouth ikoko uyo airatidza kuva munhu ainge aine zvinhu zvake. Akabva ataura neni nyaya dzerudo idzi, ndokumbotanga zvangu ndichiramba. Murume uyu paakazongotaura nyaya yekuti aizondiwedzera imwe mari yekuti ndinge ndichiwedzera order yangu, obva azondibatsira kutaura kuti ndikwanise kuzodzokera kumba. Apa ndipo pandakabva ndati idzi dzawira mutswanda. Ndakabva ndangomubvuma murume uya, takazotoswera tava kufara pamwe chete. Akabva azonditi ndaisafanira kudzokera the next day, akabva anditi ndinge ndichizoenda the day after. Iniwo handina kuramba, ndakabva ndaitawo saizvozvo. Tainoswera zvedu kulodge tichingoswera takavharirana ikoko. Zvese zvandaida aitoita in time. Murume uyu akabva andivimbisa kuti iye ainge achazondiroora, achiti mari yainge isiri problem kwaari. Pamazuva ainge achizotevera ainge atofunga kuti ange achitongondiroora. Takabva tanga kufara zvedu. Apa tainge tisina nguva yainge yakawanda, taisava zvekare nenguva yekuti taiti iyi ndonguva yekurara kana kuita sei. Nguva yedu zhinji taiwanzo kungospenda nguva tichitongovaka bonde, zvekuti ndega ndakapedzisira ndava kunzwa kusatomboda bonde kana zuva rimwe zvaro. Zuva rekuti ndinge ndichidzokera rakabva rakwana, ndokubva ndaperekedzwa hangu ndava kunotenga order yangu, ndokupiwa imwe mari zvekare on top of the money that I had. Ndokuzosiiwa ndapinda mutaxi. Ndiye akatobhadhara mari yacho yetaxi. Takabva tazoonekana paya zvakanaka, umwe neumwe ava kuenda kwake. Nhamba ndainge ndagara ndatora zvangu, ndakazofamba road yose ndichingotaura nemudiwa wangu uyu. Ndakabva ndanosvika kumba ndokutanga zvangu basa rangu, zvinhu zvangu zvichifamba, zvekuti ndakatoti mwedzi usati wapera ndakatodzokera futi kunoodha zvinhu zvangu. Ndipo pandakataura nemudiwa wangu uyu kuti ndinge ndichizonosangana naye zvekare sezvisineiwo. Akabva andiudza kuti taizosangana muMessina, then tobva tazoenda kulodge kwedu uko kwatainge takamboenda. Handinawo kumboita nharo nazvo, ndakabva ndaitawo saizvozvo. Nguva dzandakasvika ndakabva ndamufonera ndokumuudza kuti ndainge ndasvika nenguva isipi iyewo ainge asvika. Ndokutorana hedu ndokubva tambotenderera tichiona zvedu nzvimbo nekumbodya chikafu chakasiyana siyana. Sezvisineiwo nguva hadzimire kufamba, kwakabva kwadoka ndokupinda zvedu munzira ndokubva taenda kulodge kunorara. Takarara usiku hwose kuchingova kushandurana sevanhu vainge vasuwana nechekare. Munongozivawo kuti kana rudo ruchangotanga runenge ruchipisa zvekuti unoita kunge munhu ava kupenga naro rudo urwu. Sevanhu vaiva murudoka plus taiva tavimbisana zvekuzoroorana, hatina kuzombofunga zvekurara nebutiro kubva musi wandatanga kuzivana nemurume uyu. Takabva tamuka mangwanani acho ndokubva tageza zvedu ndokubuda tava kuenda kuti ndinge ndichienda kunoodha zvinhu zvangu ndinge ndichidzokera kumusha. Takabva taita sekudaro ndokunosiiwa ndakwira. Ndiye zvekare akabhadhara mari, akabva andidedza pasaiti ndokunditambidza kapepa ako kaakanditi unozovhura wave wega. Ndakabva ndangotambira kabepa kaya ndokubva ndakaisa muwallet mangu. Ndakabva ndazokanganwa kuvhura kabepa kaya ndokuzovhura ndava kumba. Ndakabata kapepa kaya ndokuvhura, hana yangu yakarova nezvainge zvirimo. Ndakaona kuti mainge muine mari iyo yandakaverenga ikakwanisa kusvika about 5,000 rands. Ndakabva ndashaya kuti
ainge andipa mari iyi kuti ndinge ndichiita sei nayo. Ndakabva ndatora foni yangu ndokumufonera ndobva ndamubvunza kuti why ainge asarudza kundipa mari yainge yakawanda kudaro. Ndakashamiswa nemashoko aakataura. Akabva andiudza kuti mari iyi yaainge andipa yainge iri mari yekuti ndinge ndichizotenga preparation. Akabva andiudza kuti this time ndainge ndabatira pamuviri, izvo zvinova zvinhu zvekuti zvandakatadza kuziva kuti ainge azviudzwa nani uye ainge azviziva sei kuti one day ava kutoziva kuti ndatobatira pamuviri. Chandakangokwanisa kuita kudropa foni yangu ndokubva ndaikandira kure. Ndava kufunga kuti zvandainge ndaudzwa kuti ndine nhumbu munhu uyu ainge azviziviswa nani. Mukomanashi nenguva isipi ndakabva ndazama kumufonera murume uyu wanikwe kana foni dzake dzainge dzava kusapinda. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza. Pasina kana nguva mukoma ndo pandakabva ndanzwa kuti mudumbu mangu umo maipota muchiita kakupfuura sezviya zvinoitika kana nhumbu yako yava kuma4 months. Saka ndakatomboseka neshamwari yangu kuti iwe zvandinoita kunge ndine nhumbu. Then pandakamuudza nyaya iyi akabva ati iwe hazviite kuti ne2 weeks idzodzidzi wotoita nhumbu yekuti chana chacho chinotokura chobva chatotanga kutopfuura mudumbu, kasi chinenge chichinwa hacho mapiritsi ekukura here. Takaseka paya. Then the 3rd week mukoma takabva ndanzwa kuti panapa iyi inhumbu. Ndokubva ndaenda ndikanotenga pregnant test ende zveshuwa ndakabva ndatoona kuti ndainge ndiine pamuviri. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandishamisa. Ndakabva ndashaya kana zvekuita. Ndakabva ndagara zvangu ndisingatauri nemurume uya. Mazuva andakazoda kuti ndinge ndichimufonera nhamba dzake dzainge dzava kusapinda kuWhatsApp. Worst of all ndainge ndakamubloka. Saka I think kuti iye akabva azoita zvekudhilita WhatsApp yake because yainge yava kungoti invite kwainge kwava kusaita futi. Ndakabva ndatoziva kutoti panapa gava rainge ratodambura musungo, chekuita painge pasisina. Ndakabva ndagara zvangu pamba paamai vangu. Apa amai ndainge ndisina kuvaudza nekuti ndainge ndichiziva kuti kana ndikavaudza vaizofa neBP. Plus baba vangu ndaitya kuti kana vakazvinzwa pamba apa paisagarika kuti ndauya zvekare nechimwe chana chisina baba. So ndakabva ndangofunga kuti ndinge ndichisuduruka pamba paamai vangu vasati vazviona. Ndobva ndanotsvaka hangu karumu kangu muHarare muMbare ndokutanga zvangu kugara ikoko kusina kana ani ainge achindiziva kuti ndokwandiri. Ndakazosvika pakubara mwana wangu mukomana uyo wandakachengeta ndiri ndega kusvika ava pa7 months. Ndipo pandakazofunga kuti ndinge ndichienda kumba kunoratidza vabereki muzukuru wavo sezvisineiwo. Ndakasvika kumba ndokubva ndagamuchirwa zvakanaka. Vakabva vandibvunza nezvemwana vakati isusu takazvinzwa kuti une pamuviri ende tainge takatongomirirawo kuti iwewe unge uchiuya kuzotizivisa kuti wava nepamuviri uye uchitizivisa kuti uyu mwana uyu wakamupiwa nani kuitira mangwana. Uri kuona kuti uri kuramba uchingozadza vana pamba, vana vekuti kana ukangomuka wakati zii tinovaudza kuti kudii. What will we say to these kids? Because uyu wekutanga takakubvunza kuti baba vake ndiani, ukati hauzivi kuti baba vacho ndiani sezvo wainge uine vakomana vako vaviri wavainge uchidanana navo. And in my mind ndakabva ndati ipapo muri wrong because ndaitova nevakomana vakawanda more than avo vainge vachizivikanwa nevabereki vangu. Nanhasi uno handitozivi uyo akandimitisa panhumbu yangu yekutanga. Mukoma kuti ndinge ndichitsanangura kuti mwana ndewani, ndakangotsika nyaya yacho. Mama vakabva vazongo kandawo mapfumo pasi ndokubva ndangovaudza kuti ndine munhu wangu ari kuuya izvezvi kuzotondiroora. Kutaura chokwadi mukoma, mwoyo wangu wainge uchingorwadza kuti apa ndanyepera vabereki vangu. Worst of all chinondirwadza mukoma ndechekuti ndakangoti ndichingobva kumba mwana ndokubva atanga kurwara. Kunze uku mukoma nashe kune vanhu vane mishonga and inini I suspect kuti mwana uyo wandakazvara ainge asitombori mwana, kainge katori kachidhoma chaiko. Takati tichibva ikoko mukoma ndo pandakangotanga kungofila kuti there is something wrong about this child because akati achindiyamwa kudai
akabva anditi mukoma, ndakanzwa kuti panapa ndarumwa nezino, kwete mazino emwana mudiki but mazino echidhara chatokura. Saka ndakabva ndamuvhura muromo kudai, ndakaona mazino. Saka neshoko mukoma ndakabva ndaridza mhere zvokuti vanhu vainge vari muchimota icho chandainge ndakakwira vakatoshamisika. Ndokubva ndazongovhara nekuti mwana uyu andiruma zamu rangu. Ndakati ndichinosvika kumba, mwana ainge ava kupisa muviri, mwana kuzonosvika makuseni kana kufema ainge ava kufemera pamusoro apa kuti ayamwe mukaka ainge ava kusada. Mwana uyu aipisa. Ndaiti paya pandinenge ndakamubata, pandaizomubvisa kudai, kana inini ndaitoona kutoti ndinenge ndava kutotanga kutodiketira because of his body temperature. Ndakabva ndaudza mama ndokubva vauya tikabva taenda kuchipatara. But by the time yatakasvika kuchipatara kana amai vangu, ndakaona kuti maziso avo ainge azara nemisodzi because mwana painge pasisina, upenyu hwainge husisipo mukoma. Tichinosvika kuchipatara, manesi vakazama kubaya mwana mainjection akasiyana-siyana, but mwana akangosvika pakunofa mukoma. Akangonditarisa kudai asingabwairi, asingaite sei. Saka akazoti paya paainge ava kutandadza akabva aruma mazino ake mukoma. Mumuromo wake wainge wakazara nemazino. Zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichingondivhundutsa kuti naimi zvirikowo here kuti mwana anenge aine 7 months anoita mazino anozadza muromo wake wose. Ndakabva ndabvunzawo mama ndikati, maonawo zvaita mwana? Mama vakabva vanditi, kuonei, chichawaona, tauraka. Ndikabva ndati ndaona aine mazino. Saka tainge tichirimo umo maainge mari muICU, maainge aadmitiwa mwana uyu. Mama ndokubva vati mazino. Saka panga paina vamwe nesi vainge varipo padhuze, ivo vakabva vati regedzai ndinge ndichingokuragidzai kuti mwana uyu haana mazino because zvinhu izvi zvinokwanisa kuzotokanganisa mwana uyu pfungwa dzake. Apa vainge vachibvira ini vachiita sekunge ndainge ndabatwa netrauma yekuti ndaluza mwana. Saka vaingoda kuti ndinyatsokuona kuti zvishuwa mwana mazino mumukanwa, haana mazino akawanda sei andainge ndaona. Vakamubata nesi uya vasingatyi, ndokubva vamuvhura muromo kudai. Zvishuwa mukoma takatoona kuti zvose zviya zvandainge ndaona kwainge kungoimagina kwangu, but inini mwana uyu ndakamuona kuti ainge akazadza mazino mumuromo. Mubvunzo wangu mukoma ndewekuti zvinoitawo here kuti mwana ane 7 months ange achinzi anozadza mazino mumukanwa make mose umo? Ndo zvandakaona ipapo mukoma. Mwana uyu inini hangu ndava kutongozviudza kuti mwana uyu ainge asiri mwana wechokwadi. Chinondinetsa ndechikuti baba vacho vakazviziva sei kuti usiku ihwohwo hwatakarara tichirara tose zvekare ndo pavakandipa pamovheri? Zvinoita here kuti murume ange achiziva kuti mukadzi uyu ndamumitisa? Ndo mibvunzo yandiinayo kusvika muzuva ranhasi mukoma. Handina kana peace of mind. Ndogara ndichingoti saka ndakatozvarira munhu chidhoma chake, zvimwe kuda mwana wangu izvezvi ari kutoshandiswa sekachidhoma zvako. Ndinokumbirawo kuti kana mukapostawo nyaya yangu munge muchindizondizivisawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mwana wangu wandakazvara at 7 months pandakaenda kunomuratidza kuvabereki wangu akabuda mazino. Pandakamutarisa mushure mekunge andiruma, ndakabva ndaona akazara mazino mumukanwa. Kune vanozivawo isign here, was it a sign kuti mwana uyu maybe haasi mwana? You can tell us in the comment section. Zvinoitika here kuti mwana ane 7 months ange achizadza mazino mumukanwa? Zvakangoma hazvo veduwe. Vanzvadzi makaita zvivindi kungosangana nemunhu mumesina mobva matotanga kutoita joyride. Hanzi akandivimbisa a lot of money. Amen. Let's speak with her in the comment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. So nyaya yedu inotevera nichange nichizokupai narration. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimaiwo akawanikwa, but ndakazowanikwawo muchechi iyo yandiri kupinda
kunoku kuSouth Africa, but kuti ndinge ndichizosvika pakuwanikwa nemurume uyu akandiwana zvakaitika ndezvekudai. So ndikangoti pandainge ndichiriwo musikana wechidiki ndakamboitawo musikanzwa nemukomana uyo wandainge ndichidzidza naye ndokubva ndazobatira pamuviri. Baba vangu vakabva vapopota vakabva vati vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa at such a young age, vakabva vanditi unofanira kuti unge uchipedzisa kunyora O level yako. Ende ndakazoti ndava kuconcentrata nemabhuku uya mukomana ndopandakabva ndazonzwa kuti ainge atizirwa zveshuwa. Ndakabva ndaona kuti zviya zvainge zvataurwa nababa zvainge zviri zvechokwadi kuti we were still too young for marriage. Mukoma ndakabva ndafara paya ndokubva ndakontinua nemai high school kuzonosvika ndichizonopasa. Vabereki vangu vakabva vanditi ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuSouth Africa, ende ndikabva ndazotanga kudzidza paUNISA. Zvino ndakati ndiripo paUNISA paya ndakabva ndati regedzai ndinge ndichitsvakawo church yandinoziva kubva kumusha. Saka ndakabva ndatsvaka imwe Pentecostal church, but inobvawo kuZim Pentecostal iyi. Ndainge ndichingodawo kuva in that environment yekuti ine vanhu vanobva kuZim. Musi wandakasvikapo pachurch apa, saka pane maashers ekuti kana ukasvikapo pachurch apa unopiwa chikadi chekuti unofila so chimwe chiform unotaura about your brief background and everything. Kana uine vana zvekare unofila. Saka nekuda kwezera rangu asha uya akabva azoti paya pandainge ndava kufila form ndichida kunyora kuti inini handisisiri musikana but ndatova a single mom because ndakamitiswa ndichiri kuchikoro. Iye ashauya akabva ati it is not necessary, let us not feel that. Saka zvinhu zvekungoti zvakangondirovesa nehana. Saka pakazosvika nguva iya yekuti munhu wose anenge ari munyowani anopiwa microphone yekuti ange achitaura about his or her own life. Apa Asha ndiye anenge akamira padhuze newe akakubatira mic. Zvino mic yakazoti yauya pana Asha uyo ainge andibatsira. Chakandinetsa ndechekuti ndakabva ndatointroducwa sekunge ndainge nditori mhandara mukoma isina kana kumbogara yakaziva murume. Zvinhu zvekuti zvakatondivhundutsa kuti saka muchechi munototendedzwa kuti munhu ange achinyepa, asi iniwo ndakabva ndazongobvumirana nazvo. Later on ndakabva ndazonzi ndainge ndichidiwa kuonekwa nevamwe elder. Ndakabva ndazoenda kuna amai elder vaya ndokubva vazotanga kutaura neni, ende vakabva vatongondiratidza masigns ekuti inini ndichava muroora wavo. With time ndakabva ndazointroduciwa kumwana wavo. So the things that were done, everything was done so quick mukoma zvekuti ndisati ndakwanisa kuprocessa the whole information I was already engaged to the eldest son. Ndikatonzi paya we are supposed to get married then nekutochata mukoma. Vabereki vangu pandakavaudza nezvayo nyaya iyi, my father was not supportive, but vanhuwo vane mari mukoma. Vabereki vangu vakabva vazobhukirwa maflights tickets ndokubva vazoya kuno kuSouth Africa. Vachisvika kuno vachionawo life inoraramwa navatezvara zvekare navamwene vangu, then vakabva vazongoita give in. Inini nemurume ndokubva tatoroorana paya tikatochata. But mukoma nashi, I think kuti the best thing that ladies out there need to do is kana ukaona kuti uri kuda kuroorwa uchipinda mumhuri ine mari, do not look at the money also, just look unge uchitarisa kuti mari dzavainadzo, what is the history. Vanhu vakangomuka vatoita mari here? Because inini dai ndakaita proper research mukoma, I think ndingadai ndakaramba kuroorwa nemurume wangu because of the several dreams that started coming to me. Saka inini pose apa ndainge ndisingazvizivi kuti vanhu ava vane imba yavo iriko kuZim uko, a mansion mukoma. Tichizouya kuno kuZim for our honeymoon, yet inini ndainge ndakatarisira kuti vatezvara vangu nemari dzavainadzo, I think kuti vaifanira kuti vange vachitotiendesa kuhoneymoon maybe on a overseas trip, but takabva tazonzi tinofanira kuzotambira honeymoon yedu kuZim kumansion kwavo uko. So takabva tazodzoka kuZim ndokubva taenda kumansion kuya, but iyi mukoma that house pamba ipapo panorema. Wega unyatsokunzwa kuti pamba panapa panorema, ende kunyange zvikanzi hauna that spiritual enlightenment, but ukasvikapo pamba ipapo you won't feel good at all. Takazoti tadzoka zvino kuSouth Africa ndopandakatanga kurota ivo vatezvara vangu ava. Ndaivarota navamwene vangu vachinditorera mwana wangu
and zvinhu zvainge zvichingondirwadza kuti why do I keep on having these dreams. Izvo vainge vari Mwari vainge vachitozama kuda kundiratidza kuti vatezvara vangu navamwene vangu vakabata-bata vakaromba. Mukoma, ndakazoti nhumbu yangu ichikura ndokubva ndaudzwa kuti vainge vatondibhukira kune imwe private clinic, uye pataitoenda kumascans mukoma ndainyatsokuona kuti I am being treated like a princess. Chose chandainge ndichida ndaichipiwa navamwene vangu. Zvino mazuva akazoti aswedera, chinondinetsa ndechekuti inini ndainge ndisina kuvaudza zuva rekuti ndopaitarisirwa nescan kuti ndopandinokwanisa kuenda kulabour. I purposefully hid that secret from her, but chakandinetsa ndechekuti musi wekuti mangwana ndainge ndichazomuka ndichienda kulabour, vakabva vauya vamwene vangu vakatorara kumba mukoma, ende vakati vauya then ndakabva ndazorota. Ndakatovarota ivo vatezvara navamwene vangu vainge vachindimanikidza kuti ndinge ndichivapa mwana. Saka vakazoti vandibvutira mwana uya ndakabva ndaona kuti vatezvara vangu vainge vakabata rimwe zibhodhoro. Zibhodhoro iri rainge rakaita zi-oversized bhodhoro. Munoona mabhodhoro aya emayonnaise ndo zvarainge rakaita, but riri zi-oversized zvokuti kana mwana aikwanisa kupindamo mubhodhoro. Vakati vanditorera mwana uya vachiseka, ndokubva vatanga kuisa mwana uya mubhodhoro. Mwana uyu akabva atsatika mukoma, ndikabva ndangoona bhodhoro riya rose razara ropa, ndokubva vabuda muya mandainge ndiri. Ende mukoma ndakazoti ndaenda kuleba kuya ndakabva ndazongorasikirwa nemwana wangu. Zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichingondirwadza. I know kuti I am married to a man wekuti baba naamai vake vane mari dzavo, but at the end of the day, when I look at my life, when I look at the decisions that I took, ndakaita marushed decisions. Ndaifanira ndakambogara pasi ndakaona kuti relationship iyi yandiri kumanikidzirwa nechurch kuti ndinge nichipinda mairi, yet vanhu vasati vandiziva kuti ndiri munhu akaita sei. Kungosvika pachurch nekutonzi you are supposed to be dating mwana waelder, ipapo ndaifanira ndakangoitawo masuspicions, but mukoma nekudawo kwekunzi ndakaroorwawo nemwana wembinga, I found myself ndava kutozviudza kutoti life is great, but when I look at my life mukoma, upenyu hwangu handingati life is great at all. Pane zvakawanda zvinoitika mumhuri mandakaroorwa. Ndinotya kuti nyaya yangu mukoma, kana ndikakuudzai each and every detail, pamwe vekuziva vanokwanisa kuzoinzwa, then vakabva vazoziva kuti zvinhu izvi zviri kutaurwa apa, I think kuti munhu ari kutaurwa nezvake ndinhingi. But mukoma, I am living a life full of struggles. I am living a life full of misery. Just in short mukoma, hazvisi nyore kuita bonde navatezvara vako. Vedare ndo narration yenyaya iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Pandakazotaura navo pafoni vakangochema vakati haisi nyore kuita bonde navatezvara vako. Saka handizivi kuti apa vari kuita bonde navatezvara vavo physically here kana kuti spiritually. I hope kuti muchandipa answer. Saka kuchishona ndazokata nyaya yavo kuitira kuti ndisataurawo mamwe ma-extra details, sezvo vari kuti ma-details ndo avanotya kuti kana nyaya yavo ikataurwa in detail, zvimwe kuda vanozivawo vekuziva vanokwanisa kuzosuspekta kuti apa pari kutaurwa nezvaningi. Hey, what a sad story. Yo, zvakangoma hazvo veduwe.